Pasocial media mandinoswera ndichitenderera ndichiona kuti zvinhu zviri kufamba sei. Dhuma dhuma nechikomana Passion. Ndabva ndasanganawo naPanganai handiti Passion Java handiti. Right, kana wanga usati wasubscribe pachannel panapa, I can ask you muzukuru kuti hapana chekumirira. Subscribe to this channel, turn on your notification bell so that whenever I upload a video you will be notified. Thanks very much nesupport yamunotipa, support yekuti basa ringe riri rinoenda mberi handiti. Ehe, so mukufamba kwandachiita ndisati ndasanganawo naPassion, ndasanganawo nevapfanho vechidiki. Boys will always be boys, vakomana. Vanakomana vanakomana. So ndoda kuti mumbondiudzawo kuti what do you think? Pane kamufana kapinda mupaipi kobva kaita stuck imomo, ndeaka. Sai hosepipe, hapana chamuda kumboona apa. Unoona kwavazoenda apa nezuro chitokata mai chiri chivana vachatyoka musana apa, tichaitirwa zvimwe manje. Ukatsiura unoita vateerere, vanoti matidzinga, tikanzi kuno mungori kuchigada unonzi vatyoka musana. Chisimbi icho chikanzwanya munhu ka munoita zvinhu chakakura bva chatungirwa kudai. Vanotigina icho. Ndakashaya muromo. Zvionerawo zvikuru. Vana vakomana vati pane basa, vana kana vasikana vacho nanguva mabasa, right? So ndichitenderera ndabva ndazoita kudhuma dhuma naPassion. Ndoda kuti muzvinzwire mega zvaanga achitaura pamusoro paUncle Epatan. Aiwa, ndi Epatan uncle. I'm the only Zimbabwean uncle, okay? Ndi uncle kumba kwavo ya na kwa Uncle Epatan. Pamusoro paUncle Epatan anga achitaura zvona iwaka, anga achiratidza kuti ari pafoni ko achiita iwaka, iwewe takuzokutengera Benzi nyowani handiti. Tapedza kutengera Benzi nyowani, tichimirira Bugatti, Bugatti. So Passion ari kupisa kunyange patown. Ndofunga muri kuti muchifamba muri kungoona mazibillboards handiti, mabillboards aPassion Java. What do you think nezviri kuitwa naPassion nenhangu panyaya dzekupa kubatsira kwanenge achiita maartist ipapo? Ndinoti thumbs up handiti. Ko zvimwewo zvemabillboards nechi, what do you think vazukuru? Ngatitauriranei kumacomments nauncle yenyu, the only Zimbabwean uncle, Uncle Saint. Ndova ndati chi much love. Conquering Uncle Everton. Aiwa kaipa, aiwa kaipa. Aiwa nyama. Kana kutengera Benzi, kana kutengera Benzi nyama. Enda kasi yedu yeZimbabwe. Wangweni ngambura Benzi unowane baba. Brand new. Honoring. Conquering. Ba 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 ba. Oh.